MDC gives notice that it is going to campaign no. It is going to campaign for a no vote as it did in 2000. This constitution amendment is unrighteous and self-serving. So we are going to campaign to the people of Zimbabwe to join forces with whoever wants to join forces with us to fight this third term, which amounts to desecration of the constitution. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje inyaya yava Douglas Mwonzora veMDC. Aiwaka hanzi isusu seMDC tazviramba zveconstitution amendment izvi, tazviramba zve3rd term. Saka tiri kukumbirawo vari kudawo kuti vabatane nesu, tiite mushandira pamwe, tizvirambe tiri pamwe, tibateika, tiite sei tishande pamwe chete, because zviri kuitwa izvi hazvisi pamutemo. Ndo mashoko ava Douglas Mwonzora avari kutaura aya. Handitika but ndisandapinda mashoko angu aya zvizere, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasi namba ipapo, toita sei tofambira nyaya dzacho. Handitika right, hanzi naOwen company registration in South Africa, ombva wavhurirwa bank account reFNB, zvinhu zvako zvoendeka. Aiwaka zvanyore uyezve zviri kutoitika pasina kana mutsindo. Handitika saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo, womutaurira kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly. Vari kutaura ivo kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kutoita zvinhu, anokwanisa kutotira sei kutotibatsira, toita sei, anokuudzai zvese zviri kudiwa, zvese zvinoda kuti zviitwe. Handitika woita sei wowanika uchibatsirikana. Right, rega ndipinde munyaya yangu. Mashoko ataurwa nava Douglas Mwonzora kuti zvakamira 1-1 uyezve zviri kufamba sei. MDC gives notice that it is going to campaign no. It is going to campaign for a no vote as it did in 2000. This constitution amendment is unrighteous and self-serving. So we are going to campaign to the people of Zimbabwe to join forces with whoever wants to join forces with us to fight this third term, which amounts to desecration of the constitution. And of course, there will be the second referendum. And as you know, the law says that even if there's an extension of term, that extension cannot benefit the incumbent. They will need another referendum, this time specifically stating whether or not President Mnangagwa must stand again. And these two referendums must not be within 6 months of one another. So we will campaign for a no vote again, not because we have anything personal against President Mnangagwa. We think that President Mnangagwa, after his term, must go and rest. We think that it is time for other leaders. So we will campaign no in that regard. We campaign no against the MPs who want to extend their own term of office. They are doing this thing for their own benefit. The MDC never did that. Whatever changes the MDC was party to
were for the benefit of the generality of the people of Zimbabwe. After all, the Constitution says the president must uphold and defend the Constitution. And the Constitution further goes on to say that the parliament is duty bound to preserve the Constitution. This parliament, the worst parliament we have had in living memory, is party to desecration of the Constitution. And we accordingly put them on notice. Thank you. Right, muri kuvanza vaMwonzora vari kujamuka. Hanzi parliament iyi ndo yekupedzisira, hanzi ndo last special class yemadofo yatakawana munyika medu meZimbabwe since tachitora kuzvitonga kuzere. Handizivo kuti mafungiro nematongero avanoita akamira sei, but all I know is kuti vanozvifunga ivo. Vanozvifunga ivo, vokanganwa munhu akavavhotera. Towards my elections ndo pavanozoda kutanga kufunga kuti kuna DJ Holy wekuchitungwiza, kuna DJ Ningi wekwakati ari kuda kuti ane vanhu ngatimushandisei tivhotere, ndo pavanofunga ipapo. But kana vaakuluma vaakudya zvinenge zvichivanakira ivo nemhuri dzavo. Thank you, ladies and gentlemen. Welcome, my lady. If there are any questions, I think you state your name and the media house you represent. We are starting from my right. Any questions? So, silence means contentment. But let me just emphasize, I'm being reminded by our vice president. As you know, Vice President Mpariwa was the Minister of Public Service, Labor and Social Welfare. And before that, she was a member of the General Council of the Zimbabwe Congress of Trade Unions. There, she was also a member of the Commercial Workers Union, and so on. Now, she reminds me that Zimbabweans are some of the most taxed people on earth. There are a lot of taxes and so on, and we stand opposed to that. This is what this government and the parliament must grapple with, and not on personal issues of extension of term. We will work with all progressive forces. We don't care whether they are from ZANU-PF, they are from the opposition, as long as they are opposed to the third term. Right, mamunzwa Douglas Mwonzora achitaura kuti hanzi isusu munyika medu tiri kubatirwa taxi zvinorwadza kupfuura kumwe kwese uko kwatingataure nezvakoko. Tiri kubatirwa tax. Ukangotenga machips ako wabatirwa tax, ukangotumira mari wabatirwa tax, ukangowina inonzi chii kandege wobatirwa tax. Kwese amana kwese ingori tax. Amene kuti hurumende yacho haina mari kusvika paextend ipi kuti vada kunyatsotiparadza kuti siya tisina kana chino handiti. But pabvunzwa mubvunzo zvikanzi any questions, pashaya kana media house 1 yasumudzawo kubvunzawo mubvunzo kuti but imimi waMwonzora hamuna vanhu kaimimi, plus imimi waMwonzora hamusi project yeZANU-PF here, because I remember Mwonzora aishandiswa panguva yelockdown kutora maoffices aishandiswa neZANU-PF. Zvakawanda zvakaitika palockdown, ende Mwonzora ngaasafunga kuti takanganwa, tiri kumuziva. Vakatora maoffices vakafunga kuti maoffices ndo anodiwa nevanhu.
but vakasiya Nelson Chamisa asina chino, vanhu vakangoenda kuna Nelson Chamisa vakangofollowa zvakadaro. Saka paida munhu anobvunza kuti imi mamusi vanhu vezano here, mimi murungoda kungotiitisa zvenyu like zvatakaita 2017 tomhanya toti no tochinja futi hurumende, then imi mopinza futi vanhu venyu. Zvamanje vanhu vakangwara havasi kuda kuitiswa ende havasi kutoita izvozvo mawana. So ndo video ranga ndichifamba naro ranga ndada ndikuratidzei. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.